Hello everyone, this is Prophet T. Madungwe, the Velami Commander. Yeah, pani zvandiri kunzwa mastreet zvirikuitika zvirikurirarira. Vanhu vachiti this guy akafanana nei nanditika. Yeah, ndiri kungozvinzwa nevanhu saka the inbox yakazara. Vanhu vakati aiwa chimboti nyatsoti clarify kuti zvakamira sei. Nanditika nhasi ndinaye munhu wacho pano, he's a singer. Let me introduce himself to you, the Zimbabweans, kuti anonzi anaita nezvebhozi. Vamwe vakumuziva, vamwe havasi kumuziva, but munhu akafanana nini zvakawanda. Saka vanhu varoda the clarify. Greetings, how are you? Na 2022 chaiko chaiko. Chakaitika vana magical vakabva ku South Africa wangu ari kubva vagadzira show yavakagadzira ndiri. Ina musician anonzi MahBrown. Vagadzira show iyo so ndine tumasuit twangu twandopfeka so. Semwana anoteera zvese zvinotaura na prophet ka michino vanyaya dzichitendero. Vandafika vasurisa vandu picture yakashandiswa chi kuiswa pa poster paper. Alright. Picture yaiswa pa poster manje. Nyabva yatongotanga kutaurika. Kanzi Yeah, I need a prophet. I remember posting an eye. So I got smile. We get going. I got smile. We get going. I need a prophet. Madungwe. My street says in the ongoing. One more prophet. I know him. But show quite a cartoon that I got to jump some fans. I push a positivity. Music in Amar Mukati, music, you know, that body hero Nukshanda. It's not so Tukana Mukati, I see it by Afro pop, but dance on Nepa Hippo. Already, music is in a region, it's all right. But as I got Mukuimba, my name albums, Mangadi, Magatangari, Nukuimba, and Magasanga, no, get the same at the MZ dance over in Pivan Motivate. I was in the music. I think I'm going to make a single track. I have a song that I have a video. Vano kwanisa vana maupdates zvinozvifamba sei nemakolabo ari kuuya nemabig artists. Alright, saka kana munhu ari kuda music anoenda papi pacho, which platform, especially YouTube, maybe nana Facebook, pamuno vanhu vachinyatsoona because the reason vanhu vakuti mwana wa Prophet Madungwe ndiri, but we need people to know you. Chero ndinoenda isakuze, but now I know you, but we need kuti muve a great singer ndiri, because that's my desire in it as a prophet. Kuna vanhu vachiraise kamatalents awa ndiri, kuti platforms, YouTube, YouTube. Nana Spotify, Nana Apple Music, but YouTube, I'm going to get MahBrown. Ina M A H B R O W N. Kawasa C H, and the way to handle a button. Any former updates in the Zoom, so I think it's going to pop up Facebook, page for MahBrown.
pa Instagram page achifuta kanzi MahBrown, pa Twitter pakanzi kuti MahBrown, pa TikTok kuti pakanzi kanzi MahBrown zvichimwe zvingofamba zvakadaro. Achingoti follower then ndogona vapa futi number ndidzi. Yes, number is right. Ndoda kusendwa hapa ma WhatsApp achida kusupporta ma works. It is 078-343-6140. 078-343-6140 munotibata ipapo music inowanikwa. Alright, makambo chama nema records akaita zima studios amunomboita muzvana nawo like tine the likes of wana chill sport yonani makambo kwasere kusvika ikoko kumborekodhiwa kana kuti hamusati kana chi amboitwa here nema bigger studios. Aiwa ndotenda Mwari mukana iyo yakauya, but I still need to work with more producers and more studios because I ndiri munhu anofarira kuassociata nevanhu vakuru mudance. Kuti vatiwosumuka kuchoose point patane nemaridhim asati abuda, handine masongo ipapo. Then vana Simplex vambo ndirekodha, vana Oskid producer Mazo on the beat, vana Trini beats, Vidyard music. Hatichingofamba mukufamba, asi ndotenda Mwari. I respect everyone anosangana naye nemunhu wese anakashanda naye kwezimbo, vanhu vanobatsira kuti chii zvinhu zviite zvakanaka. Alright, muri yeZimbabwe ndofunga mazvinzwira ini South Africa mi commander. Ndiri kazvanda nchinzwa ma street nhasi ndazozviona. Vanhu vari kuti mwana wa prophet Madungwe andina comment anditi ka fangosara zvakadaro anditi iwe ichingoziva kuti mwana wa prophet Madungwe zvatopera. Kusabvunza zvakawanda anditi ka zvakavanzika ndezvamwari, but let us support him. Let us go to his page, pa platform yavo yepa YouTube yakanzi MahBrown, sezvavataura ma spelling acho. Mufollow, mu like anditi ka we need kuti ave a great musician from today. Tikutendai muno like ipapo, toda kuti mu like zvakanyanyisa anditi ka. Thank you all.